Panama, Monomat, Monoda ou Satisa. Josepha, tu n'as pas de harimo. Wanga Andori, Koufunga, Yokoma Wake, Nana Baboake. Chagai Kobulinza, la Chirita. Sagadandru Taura. Wadu wakamutolera ng'ombe n'embuzi newai. Mwari achasvika munguva yevanosha yacho kubata vachiuya futi kwamuri. Handizvii munozviziva here? Vamwe wacho vachauya vari kusiririsa. Ende munhu wakatadzira munhu rinoita zvidofo rekugumisira. Munofunga rudofu rwakadini kutadza kuziya mwana wamai wako. Chinyangadzo chinoita kuti munhu riite zvidofo. Kuuya kwakusvika pana Josepha kwakutadza kumuziva. Handi kamwana kakaenda kari kachecheba. Josepha akaenda amukomana amukomana wabva zero. Kwakutadza kumuziva. Ndozvinoita madziso echitema. Mukanga mapfeka giyori yemudenga wari muchitema wachamuziva kuti kekutanga Josepha wamboita ake mityaga yake endai motore muningino yogumisira muuye naye womboisa ake mari wombotidzorere mari wozoti dzokesai vanhu vatora kapu yamambo wakomota zvikati zvino watora kapu yamambo uyu haachaendiba wakomana arume akatambudzika kuchitaura wega izvowakachaita mufungeni umwe mwana wedu umwe munun'una wedu wakafa zvino tikaenda kuna baba tisina baumwe wakomana imi hazviitiba kai Josepha daenda useka wakafa sei vanhu izwai vanhu vanouya tichiti munamatirwe wazhinji wacho hamutauri chokwadiba saka musingakoniba hamutauri chokwadiba tiri kunetseka kunamatira zviro zvinenge zvisingaiti ngekuti vanhu vacho havatauri chokwadiba izwai vakoma vari kuti ivo tikadzoka tisina uyu mudiki uyu umwe wacho wakaurayiwa vakadyiwa nezvikara wati vanhu vari muchitema vanofunga kuti zvavanotadza mwari hazvizivi dai Josepha aida kuti mune shuwa here wakadyiwa ngechikara here munoona kuti vanhu vanouya vaine madambudziko havatauriba kuti zvomuri kundiona zvii ndini ndakashaisha mukerira yangu yeministiri ndine mukadzi wani uyo ndakasareni wakauya achiti mufundisi ndiri muroi ndaona rudo rwenyu kuti munoda vanhu vese inini ndiri muroi uroi hwangu ndakapuwa namai wenyu mai vacho anga ari hospitality chair ndakapuwa namai uyu munoti hospitality chair ndiyo akandipa ndiri muroi asi handichaudi by now musha wese wakaitwa rescue wagereye zvino wari kugara zvakati tititi zvinotaurwa nevanhu vamazuvano munouya muchida kubatsirwa asi munotaura stori dzimwe musingatauri kuti ndini ndakashaisha vakoma vari kuuya vachitaura kuna Josepha nyaya yekuti munin'ina wakasofa zvino tikaenda tisina havachatauri kuti takashaisha takatengesa munin'ina regai ndipfumise nyaya nguva yakazosvika masikati anhu ndikuda kutaura kuti makakomborerwa mukazvingirira mune zvakamukomberedza kuramba makabata Jesu rambai makabata Jesu ndometa kuti makatenderedzwa ngemana musarashike barambai makabata Jesu Josepha wakapinda mumastages ese enhambo dzakawanda kuzosvika pane kugarika asi wakaramba akabata Jesu hatinzwi bhaibhori tichitaurira kuti wakatongesa vana mukoma kuti makamutengeserei makadirini achipombota haiwa
munomuzwa at the end ari kuchema kuchema kwekunakirwa netiroli yamwari zvikanzi akashama wanhu wakabuda kanzi budisai wanhu budisai wanhu wobuda wakoma waya vari kuti machemera aita murume uyu nhasi atidzokitirwa mberi nguva inosvika mhandu dzenyu dzinodedera kungatsanga dziri kurohwa nemhepo josefa vakuti izwai vakoma ndini josefa wemakatengesa zvanzi zvakaramba zvakandoti tsvutusa mhandu dzenyu muchaita kuita zvekudada dzashaya zvekuita josefa agirajueta mune zvakamukomberedza kuti zvinei mbiri yamwari ioneke iwewe neni tiri pano masikati anwari mbiri yamwari inoonekwa rega kupopota nemasitueshen yawakasangana nawo tiri kusangana nemasitueshen munhu umwe naumwe dai tichitaura chokwadi tine masitueshen ari nasty yatakasangana nawo asi rega kupopota mira wakabata rudariro rwako pana jesu nekuti nguva inosvika yaunonyaradzwa yaunozorodzwa yaunopfekedzwa kiori chaiyo kwere tumasutu twekubhotswana nomurutivharira ratwo netwekusaudzi unoona unyandunyandu aomana kutsonga here chii kutsonga mukange mapfeka dzedenga kana dai muine washi munoona muchindoyera muri kuzwa kunaka kwekunaka kwekunama zvino tiri kuita pfumbu kuti vaire voona kuti akomana upwere ndinokutungamira ndinokuti wewe opa kupira kunedenga ndinokutungami mwari makati ndino tinoda kupinda kuna mwari tiri kuda kuti izwa shamwari zvakakukomberedza pamwe warasa gwara nekuti urufungwa kuti zvanyanya haiwa tiri kuda wanhu vanova obedient kuna kristu iprocesi yekuenda kuglory apo vafundisi muchanga muri kutiimbira ndinokutungamirira tinoda kupinda kuna mwari zvakanaka zvakagadzirwa zvakataurwa naJeremiah zviripo for every one of you chakanaka mwarika hambosarudzima kuti hauyuyu tese zvakanaka zvotakagadzirirwa zviripo asi muri kugana newani kubva ndaitirwa zvakati kubva ndazonzwi inini aiti aripo murekereiva kuti achida ngaripe ngaripirwa mombe dzakatorwa dzinouya dzimwe dzakawanda siyai zvakadaro mabenzi aipenga siyai zvakadaro ndinokutungamira